vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureurura kuti ndine wivhi iyo yandinopfeka kana ndichida kutora varume vevanhu kana kuparadza church. Iwo ndo mission yangu yandakapiwa nagogo vangu. So handitozivi kuti ndiri musatanist here kana kuti ndiri muroyi here, but chandinoziva ndechekuti hama dzangu inini ndiri kushandisiwa. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 26 years ekuberekwa. I have never been married, but kana kuri kunzi ndinokwanisa kuverenga varume vandarara navo kubva pandakatanga kuziva chinonzi munhurume pandainge ndichiri ne15 years, I think vanotodarikidzira more than 100 men that I have slept with, because dzimwe nguva ndinokwanisa kungomuka zviya usiku, not because ndinenge ndisina mari, but ndinokotanga kutongonzwa kutongofambwa muviri wangu wose, ndobva ndatongonzi chimboenda unomira muroad, then ndobva ndatongotanga kutongokechesa paya. Ndinenge ndisitomborina kana basa nazvo kuti munhu iye anenge andikecha achandipa dola here or whatever. All that I care about is ndinenge ndarara naye. Saka murume uyu wandinenge ndarara naye kana akaita munyama wekuti ndinenge ndiine wivhi iyo yandinopota ndichienda nayo kune vamwe gogo ava, kana kutoti nditi ndakasangana navo sei, it was very strange because one day ndakatoti ndiri mukombi ndainge ndichida kuenda kunoona imwe friend yangu kuGlenora, ndopa ndakabva ndachizonzwa ndichikwenyewa nomumwe munhu ainge ari panze. Ndakabva ndadongorera ndikabva ndaona kuti vainge vari vamwe gogo, vakabva vazonditi mafone numbers angu. Ndakanzi ndinge ndichizokupa mafone numbers angu nagogo vako. Ndikati nagogo vangu, because this was like almost 5 years later after my grandmother had passed away, so it did not even make sense. Ndakazovafonera mukomanashi pandainge ndasvika kuGlenora because hana yangu yainge isisina kugadzikana. Vakabva vanditi aiwa, do not worry, there is no need yekuti unge uchiti uda kuuya kumba kwangu nhasi, inini ndichauya ikoko kwauri. Ndikati kamuchembera aka kasi kanondipengera, handina hangu kuda kuudza friend yangu because kakanditi usamboudza kana ani zvake. So ndakazoti ndakarara, vakabva vazonditi ndinoda kuti unge uchizotenga wivhi. Ndikabva ndachizoita saizvozvo. Vakabva vazonditi uchazouya nayo kumba kwangu. Vakangondidirecta mukoma, but ndakatongokaruka ndatosvika pamba pavo. Asi nhasi uno kana mukanditi tiudze kuti unofamba sei pose paunenge uchienda kumba kwavo gogo ava, handitombozivi kutaura chokwadi kuti ndinofamba sei, but ndinotongokaruka ndatongosvika pamba pavo. Ndinoita sekunge munhu arohwa nechadzimira apo pavanonditi chiuya kunoko, iyo yawanga uchishandisa wava kufanira kuti unge uchizoisiya kunoko, chipinda mutauni unotenga imwe then ubva wauya nayo. Ipapo mukoma ndinongokaruka ndanhonga kana mari. Hakusi kunzi pose pandinotenga mawigi iwawawa ndinoshandisa mari yangu yemuhomwe, ndinokwanisa kutongohaika motikari then ndobva ndatongoona kuti vanhu vandinenge ndakagara navo pane umwe anokwanisa kungorasa mari kana kuri kunzi zvinhu zvinenge zvakaoma. There was this other guy akatongokanganwa laptop yake nefoni, kwava kutotora zvinhu zvaizvo ndikatodarika nepaZimex ndichitozvitengesa, ndikatotenga wigi yangu ndikatoenda nayo kumba kwagogo ava. I've never used my money mukomanashi kutenga wigi dzacho idzodzo dzandinonzi ndinge ndichishandisa. One thing that I have learned is that mawigi awa kana ndichimashandisa dzimwe nguva ndinokwanisa kumashandisa maybe for 3 or to 4 months, then ndobva ndatonzi chidzoka nayo wigi iyoyo apa dzinenge dzakanaka sei. Saka mamission andinopiwa, ndinowanzokupiwa mamission awa pandinenge ndiri kuhope, ndinongoroteswa. So pane vamwe pastor mukoma vanozviti prophet name hidden prophet ava mukoma ndakavarota. Ameno, regai ndingozama kurerutsa hangu. Ndakavarota right, this so-called men of God, ndichitovadya sikarudzi yavo vachirakidza kunakirwa zvisingaiti. Saka it was weird kuti kundinogorota this man of God ndichimudya sikarudzi yake pakai. Then ndo pandakabva ndachizofonerwa zvekare nagogo ava, vakabva vanditi zvawakarota ndizvozvo. Ndikati what do you mean kana muchiti zvandakarota ndizvozvo? Vakabva vanditi unofanira kutoti unge uchitoenda kuchechi kwavo. Ndakaenda kuchechi kwavo mukomanashi. Mazuva acho iwawo ndopa vainge vachiri nemukurumbira. Ndakati ndasvika kuya ndokubva ndatendeuka because vakatonditi ita zvinoita kuti unge uchionekera. Apa ndainge ndakapfeka wivhi iya. So ndakabva ndaendawo kumberi ndokubva ndatendeuka, maasha vakanditora. Saka I saw, even though he was seated
far from me, but vakangonditarisa so vakavhunduka, ndokubva vatarisa pasi, hana yavo yangu ikabva yatongorova. Mukomana She ndo pandakabva ndatanga kuita sekunge munhu ari kubuda dhimoni. He got up, vakabva vazouya vakabva vatanga kundinamatira. Mushure mekunge vatanga kundinamatira mukomana She, I kept on looking at him ndichiti thank you man of God, you have delivered me. Ndo pandakazonzwa manje pandainge ndava kudelivering service zvichinzi vainge vachida mafone numbers angu, but ivo havana kuzoti ndinge ndichipiwa avo. I had to communicate through umwe munhu zvekuti mukoma haumbofi wakamboziva mapersonal phone numbers avo. So takazosvika pakurara tose, zvose zvai zvakaitika in my dreams, that is exactly as it happened in real life. Mushure mekunge zvose izvozvo zvaitika mukomana She, ndipo apo pandakabva ndachizonzi ndinge ndichiregedza kuenda kuchechi ikoko. I could see kuti the men then vakabva vatanga kudzikira, vaimbova nemafollowers akawanda vachitanga kudzikira kusvika pari zvino zvevanhuwo vakangoitawo havo mari, but hapasisina because ndakarara navo. Uye zvekare kunyange kumasowe ndokwanisa kungonzi enda kuHighfields, enda kuEpworth, enda kuchitungwiza, pane sowe rakati, enda ikoko uti uri kuchema mbereko. Kana wasvikapo ipapo unongoti uri kutsvakawo mbereko, uchaona zvichaitika, asi wivhi yako unofanira kuti unge uchizoenda wakaipfeka, ungoti uchidhuku chewhite pamusoro. Komana She, maprofita ndamapedza nezvose izvozvo zvandinenge ndichimaita, but chiri kundinetsa manje ndechekuti hakusi kunzi ndinotambudzika, ini ndinotongowana chikafu chandinenge ndichida makuseni, kutoitawo kabreakfast, bacon nei, masikati paya, mashwama, even usiku ndinotorova kanice meal. Ndinogara ndiri ndega. By the way, ndakaudzwa kuti pari zvino zvemarriage ndinofanira kuti ndinge ndichisiyana nazvo, nekuti wese uyo wandinenge ndazoda kugara naye murume iye hanzi anaenda 6 feet underground. So mukomana She, ndo zvinoitika kwandiri. Handisi mupfumi by far, handisi mupfumi. Kana motikari yandiinayo ndakatongoitengawo as a second hand, kuitirawo kuti kana kuri kunzi ndikanziwo nemunhu wandinenge ndichifambidzana naye, sometimes panenge patori kana pakati peusiku, then ndobva ndatongopinda mumotikari ndobva ndatoenda kuukapu kuya, but I have destroyed so many homes as well as I have destroyed so many churches. Kwandakawandira huku kumasowe kani, mukomana She, regaindiseke ini. Asi chandisiri kunzwisisa ndechekuti ndiri muroyi here kana kuti ndiri musatanist. Mukaposta nyaya yangu mukomana She, ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi handizivi kuti ndiri musatanist here kana kuti ndiri muroyi. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi please ndibetsereiwo mhuri yeZimbabwe, ininiwo ndakadyiswa nemukadzi wangu. So izvo ndo zvinoitika kwandiri. Mukomana She, ndiri kushanda pane rimwe prazi. Iye mudzimai wangu kutaura kudai anoshanda kuPretoria. Inini ndiri kushanda ndichigara kuno kuLimpopo. Kuma areas kwacho kwandiri kushanda ndichigara handidi hangu kuzotaura, nekuti zvimwe kuda vamwe vanhu vanokwanisa kuzongosuspekta kuti ndini. Mukomana She, it is very unheard of kuti semurume unototi mukadzi wangu ari kushanda kuPretoria yet inini ndiri muPrazi. I know kuti mudzimai wangu kuPretoria ikoko atori nechikomba chake chaainacho, because pane pamwe paakamboreceiva a funny phone call ndikangoignore zvangu, ndikabva ndatomboudzwa nemwe friend yangu kuti iwe munhu wako uyu anenge ane boyfriend mani, but ndakabva ndachizoramba. So there was this other day ndakatoenda hangu kune rimwewo sowe, pane zvandainge ndichitofambirawo nyaya idzi dzekuti tichida kuwedzerwawo mari dzatinowana idzi. Saka vamwe madzimai vakabva vati kwandiri, do you know kuti imimi baba imimi makadyiswa, saka munofanira kuti munge muchizoitiswa munamato wekuti munge muchizorutsisiwa. Ndakaramba mukoma, because ndakatongoona sekunge madzimai ava maybe vainge vachitongotaura zvekupenga, but vakazonditi nyatsogarai pasi mozvibvunza mibvunzo imwe yekuti inorema kuzvipindura. Asi chandinoda kukuudzai ndechekuti imimi baba makadyiswa. Mukomana She, pavanhu ndakaramba, asi ndakazoti ndadzoka kumba manje ndakatotora foni ndichida kutofonera mudzimai wangu kuti ndinge ndichitomuudza, because zvose zvandinenge ndaita like ndo kaera kari pandiri kekuti
anything that I do mudzimai wangu ndinotofanira kutoti ndinge ndichitomuudza kuti nhasi ndazodai. Saka pandakazama kumufonera haana kukasika kudavira call yangu, in which ndo pandakabva ndachizoti kutanga kufunga nyaya yangu mukoma payakatangira. Ndainge ndichiri kuzimbabwe uku ndakamboitawo mari, so unfortunately ndakati ndaita mari kwava kuita girlfriend ndokubva tanetsana namadhamu. Ndikangoti kubva ipapo ndo pandakangotanga kuita kamwe kacoolness kasinganzwisisiki, because ndaisiva munhu wekuti ndinoendawo kubhawa ndichinonwa doro, kutamba snuka ndichiita sei, but ndakangotanga kungonzwa ndava kubhoyekana nazvo ndichitoti doro rinonaka kana uchiita rekunwira padheni uina madhamu. But nekufamba kwenguva manje wanguwo mudzimai kwava kuchitanga kunwa doro, kutopinda mubhawa tichiri kuzimu, uye zvekare ndaitokwanisa kutodhiraivha motikari kuenda ndobva ndanomusiya kune rimwe bhawa, so that vanhu vanotiziva vasazozviona kuti mukadzi wanhengika uyu ari bhizi ari kujaivha mubhawa. Mangwana acho makusenisen ndaitomukira makusenisen kutonotsvaka mudzimai wangu, so that vanhu vasazomuona akadhakwa. Ndotouya naye kwava kutomupinza nerweseri pamba, sezvo pamba patainge tichigara taigara takawanda. Mukomanashi takazochiuya kuno kuSouth Africa kuburikidza nemudzimai wangu andiudza kuti ainge aine friend yake yainge yamutsvakira basa. Ndakabvuma mukomanashi. Patakauya kuno it was even worse. Takasvika tikatanga kugara panapa paprize apo patiri kugara ndokubva tatanga kushanda mukoma. Mudzimai wangu akatombosvika pakutodanana naForomani, ndikazviziva ndikagara naye pasi ndikati mistakes they do happen. Mukadzi wangu wakaitawo mistake ukanyengereka zvimwe kuda murume uyu akakurepa. Vanhu vakandiseka vakati, imi mundara munopenga, imi mungada kusungisa murume anga achidanana nemudzimai wenyu mava kuti havana kumbogara vakadanana. Iyo evidence iripo kuti vanhu ava vaitodanana mava kuti irape. Ndakatosvika pakutorova umwe mukomana uyo wandainge ndisingawirirane naye mushure mekunge andiseka achiti mundara wakapusa iwe. Ndakazomutaimira ari bhizi kugadzira chiveruveru ndikamurova nespade. Akaita sekunge achafa, kuita sekunge achavhunika musana, all in the name of defending my wife. So mudzimai wangu akabva anditi nyaya yekuti ndakabatwa chibharo naForomani panapa hapachatomboshandiki. Mapedhi unongomaziva kuti vanhu vanoshandisa mishonga, kukana akazondishandisira mishonga murume wangu, kana marriage yedu uchida kuti inge ichizolasta uchinofanira kutoti unge uchitonditendedza kuti ndichitsvakirwawo hangu basa neimwe friend yangu uyo ariko kuPretoria. Ndikabva ndati it is okay. Mukomanashi mudzimai wangu kutaura kudai anogara kuPretoria, ende kana ikoko kwacho kwaanogara handisati kana ndakambokusvika kwacho kwaanotongogara ndinotongokuzivirawo pamafoni, ende anoratidza kutoti anotogara mu2 rooms mukoma. So I know kuti kudyiswa ndakadyiswa, asi sezvandakaudzwa namadzimai kuti nekufamba kwenguva zvichazotanga kuita senani, ndinodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. I know kuti ndakadyiswa. Hakunawo here vamwe vanhu vanokwanisa kundipawo madirections ekuti maherbs ekuti ndige ndichizomashandisa so that ndikwanise kunyatsokuvhurikawo meso, because dambudziko rava panitiri nderekuti like izvezvizvi kuzokwanisa kukutumidziraiwo confession, it is because hapo kana aripo mukoma ndinobva ndatongokanganwa zvese izvo zvaanenge akandikanganisira nemimwe mibvunzo yandinenge ndichizvibvunza paanenge ari munzira achibva kuPretoria achiuya kuno kuLimpopo kuti asi nhaiwe wakambozviona kupi kuti iwe ndiwe mukadzi unonoshanda outside then unogara ikoko uine 2 rooms but unosiya inini pakomboni. So ndo mimwe mibvunzo yandinenge ndichida kumubvunza, but kana akangosvika so pandinenge ndiri dzimwe nguva ndinototanga kutochema ndichiti mudzimai wangu ndakusuwa, and sometimes ndinotofila kuti pakunorara paya naye paya sometimes kana taita kana 2 months without seeing each other, but nhengo yake inenge yakanyanyisa kuregedzera zvokutorakidza kuti munhu anenge achiita sekunge angova nemazuva mashoma kubva abva mukusika bonde nemunhurume. Asi simba manje rekuti ndige ndichimubvunza ndorandinenge ndisina, asi mumwoyo mangu ndinenge ndichirwadziwa. Ndaimbova ndiri munhu ainge aine muviri ndiri mugiant, but nekuda kwemazi stress ose awo andiinawo, ndangopera hangu, handisisina kana basa. I know
muno munyika yatiri kurarama tiri mairi. When you post my story, ndibetsereiwo, ndakadyiswa nemukadzi wangu. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Saka pane mimwe mibvunzo yandakazovabvunza mukoma vedu ava. Saka vakazoti gulezi venyu mukomana pavanouya always vanouya nemapendi avanoshandisa pavanenge vari kumaperiods, havamawachi. Hanzi nyange vakaita 2 months havamawachi mapendi iwawo. Ndini ndinouya ndobva ndazomawacha. Saka ndakangoti next time pavanouya chimborambai kumawacha, because kana paine mhiko dzinenge dzakaitwa maybe ndo panenge paine nyaya ipapo. Saka ndakangoti next time pavanouya, make sure kuti you refuse, even though you say it is very hard, kuti vakati itachakati imi mune mava kutotya kuti kana ndikasazviita munhu anokwanisa kundiramba. Saka ndakangoti try by all means to refuse. So ngativabatsireiwo. Hanzi ndikutsvaka maremedies ekuti ndingazvirutsisawo sei kana ndakadyiswa. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section mukoma vedu ava.